shamwari dzedu titambire iwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubanane watokotadzira ndofunga naudze repi vazhinji vangati dzakawandira kuvanhu vakuru asiwo vana vechidiki vanogona kuda kuona kuti zvinoita sei rega timboona zvozopedzesera zvavatsvitsa painstitution yeHwaHwa. Nhasi uno tiri kupi? Tiri kujeri hombe muno muZimbabwe rinoona nezvekuchengetedzwa kwevana vanenge vatsauka munzira dzavo sevana, uko kwavanoenda kunogara zvakanaka vachichengetwa vachirehabilitetwa mafambiro akaipa avanenge vamboita. Nhasi uno tiri kupi? Tiri kuHwaHwa Young Offenders Correctional Institution. Kwatati aiwa regai timbononzwa hama neshamwari dziri kurarama dziri painstitution iyi kuti nhau yakaita kuti vasvike panzvimbo iyi ndei. Nhasi uno ndina mukoma Morgan vati aiwa vanzvadzi regai ndimbokupiraiwo nyaya yangu, ndinonzi ndakabata chibharo asi ndati aiwa regai nditaure navo ndinzwisise nhau iyi kuti yakafamba sei. Mukoma Morgan makadi? Tiripa makadi. Ndinani kwose musiri kutaurisa maita sei? Amuna umwatire? Ndamwatire. Kwose musiri kutaurisa nazi maita sei? Hapana chaitika. Aiwa sunungukai mukutaura nasisi venyu ndizvo nai? Aiwa sunungukai. Mukoma Morgan makaberekwa muri vangani pamene? Twazva tiri 3 vakomana. Vakomana chete? Hapana musikana? Hapana. Muri vechingani? Ndochipedzisira. Kupedzisira gotwe futi? Aiwa ndizvozvo. Mune makore mangani mukoma Morgan? 21 years. Makasvika panapa mune mangani? Ndakasvika panapa 21 years. Tiri panapa. Makasvika gore rinode? Ndakasvika gore rapera. Handei mukoma Morgan kumushande kupi kumusha kwenyime? Ndobva kuMasvingo kwaGutu. Papi chaipo? KwaSerimo. Kwa Chief Serimo unotongwa nyaya yanga kwa Chief Serimo? Hai chokwadi. Munomboenda here kunotongwa kana ana mukoma unombonotongwa here kwa Chief Serimo? Handina. Batariswa mbudzi mbiri ka? Kana handina. Aiwa ndizvozvo. Chakaita kuti muzosvike panzvimbo ino chii mukoma Morgan? Musha ndakapara nyinyi yakadoitika. Saka yadoitika daro manje ndakabva ndatozotorwa nemapurisa namba ndadozosungwa. But nyaya yakadoitika. Zotorwa nemapurisa namba ndazoya mukati muchere muno. Ndozvakaitika izvozvo. Handei maitikiro akaita nyaya yakaitika sei? Ndaidoshanda ndoita zvekufudza mombe saka manje ndakagara nemusikana kwe5 days naye. Kuzondisunge manje nyaya yekuti ini ndaimwa mushonga wepaart saka ndakabva ndazosungwa. Musikana yanga ari musikana wenyu here kana kuti? Anga ari musikana wangu. Anga akura seiwo musikana? Anga 25 years. Mune 21? Ndakasungwa ne16 years. Chisungwa 220. Yanga ine 25? Yanga 25 years. Imi mune 16? Mune 16 years. Mukoma Morgan makamuona sei, makamita sei musikana? Makasvitsa sei shoko umunhu muhombe? Makasvitsa sei? Aiwa makasvitsa sei? Nyaya ndaigara padhuze naigara chikwenda wamba kwavo saka ndinangolinga kuti pamwe aigona kuamba kumbogara ikoko ndamba kwatinogara ikoko. Saka takangozowirirana nyaya yekuti ndaimbogara umba kwavo chiya kugara umba kwedu. Pama maigara pana vabereki here pamaichinjana?
apa pasina beki ndaita zvekurifudza munhu papa pasina munhu aingandirowa wani maimboendawo kwavo naimboendawo kwavo vachiyawo kwangu vabereki vake vanga varipo vanga varipo taingochinjana kuti vakauya kumba kanhasoenda kwedu ndozvaitika izvozvo. Makaudzana mukomana namama kuti ndaona chigero changu pari chihombe makaudza riri pari chihombe mama ndakatovaudza but nyaya zoti mama manje vangazoti auchiri mwana aimbosiyana nazvo ndoba ndaumawo musoro ndoba ndaisa musikana kuti kumba ndozvakazoitika izvozvo. Saka makamisa kwamaishanda uku kana akadzokera kumba kwavo. Nditaura pamakagara naye 5 days apa maigara naye kupi? Ndaigara naye kumba kwandaishanda. Handei mapurisa akazouya sei kuti muzosvika pakusungwa saka unaigara zvakanaka? Vakauya vega pamba because mende vakasina noripota kuti hatisi kuona musikana tisisati aripi pamukomana nombovazoya nombovazovhunza ingati ari kukumba ndo zvakazomasungira ndakasoyo ndizoya kuno kujeri. Mati aiwa musikana ari kokumba uko uyai mumuone ndobva watomuone saka repi yakazopinda papa? Nyaya kuti vakambomutsvaga vasingamuonei ari pamba ndo zvakazoitika kuti pamusawo akazobuda chinamba kwavo ndomusari naye kumba kwomukomana. Vamuona ndobva vanoripoti saka vakatouya nemapurisa? Vakauya nemapurisa anga atori mausiku pakauya nobva nemapurisa nobva ambondisiya nobva amboenda nobva azodzoka makuseni nobva akazondisunga makuseni acho ndozvakaitika izvozvo. Saka matakurwa kana kuti usiku wacho makambosiyiwa makasiyiwa nemudzimai wenyu? Mudzimai anga ainamba kwavo indasandiri ndega ndozvakaitika. Matakurwa maenda kumapurisa makanogara nguva yakareba sei musati matonga? Ndakagara 2 years ndisati ndatonga. Muri kupi? Mama akaiswa kupi kwaGutu? Ndiri kwaGutu ndokwanandira ndakasita 2 years ndakazotongwa 22 ndonakazotongwa chiuya kuno. Matongwa 2022 mama na 16 ka? Ndakatongwa 10 years. 10 years. Saka muchinzwa muri mukabhokiseke kuti Morgan chakupa 10 years makanzosei? Apa chibhebi kachimoko futi makuchisiya 10 years chiri panza? Zvorovesa nehana because 10 years hadzingodzi kungo dzinorarama munhu indori nyasha dzaMwari uri njere muno. Saka ndosikadiwa kuti jeri rinobvisira koti rinobvisira kana ndakazobvisirwa wangu ikazara na 6.8 so far ndobuda 2028. Makutobuda saka chigero muchanokontinha here chigero? Kana amuchada Morgan chigero chamapindira mujerere? Hai tangumutaimi life iri nani. Handei mukoma Morgan pama muri mukoti akauya here musikana? Musikana akauya namai vacho vese. Akati kudii? Akati ndabatwa chibharo here akati kudii? Mai ndo vakazoti nditongwe because mwana anga abvuma kuti aingowirirana ati mai akazoti ndikamuona pasi munhu ndangomuuraya saka anobva ndingazotongwa ndomana ziya kuno zvakaitika. So mamusina kumbudira pachena here musikana kuti ndiri paati? Mai vacho vaizviziva but musikana asina kumuudza. Kuni mamusani mamubudira pachena? Momisa chaiya kandombomuudza musikana akaitawo nharo akati ini ndakurawo ndichada kugara pamba panapa ndada kugara wanguwo chimusha ndozvakaitika izvozvo. Asi imimiwo maise mamusina kumuudza imimiwo pachezvino? Ipapo ndinozoti pakatopodzeka ipapo singamboiti because vanhu vechikomana tichimbowaya tichimbozamawo kutsvaga zvimwe. Mauya panapa makazoya panapa gore ripi? 2023 chiya pana mavhuriro unza takumbokuchengeta pano paBoys High ndanzori paBoys High kapana? paBoys High chikoro chodoripo chiri pasasa saka tinodzidza everyday tichinodzidza. Muri kumba mamagumira grade ane grade 7. So far ndakatonyora grade 7 pa. Makatonyora makapasa? Ndakamira masubject. Maresult ndasitawe? Ndakamira. Zvakanaka sama. Shuwa ndikadzoka maresult nomaona? Hamuwaona chokwadi hamuwaona. Saka pamafamily week ana mama vari kuherwa chikona? Pafamily week apa vabereki vangu vatozivi ndiri kuno
Mitodzo chokwadi. Because kutobva 2-3. Akati kubva 2-2. Kusvikeshe zvapana kana 1 kumbano uya. Makazoenda unotsvaga basa. Kwamaisogara nemusikana. Vabereki chichaitika mama shero mari kuchikoro here kana kuti vabereki vanga vasiyana? Anango ndima nyaya imari dzashayiko. Saka ndakangobva nangozoitawo zvokuti ngoita kuti ndiwane mari yekuti ndine chikoro. Anomba zvazoramba. Saka pandakana kusombowana communication kuenda kuvabereki kuti mukomana ari kuno. Hapana kana akazoitika ndakuzosunga kusvika zveshe hapana kana 1 kumbano uya. Saka even hapana kana kuti ari kuya kusoti. Hapana kana 1 ari ndona. Saka muri kuwana kupi zvinhu zvekushandisa? Zvimwe tobetserwa nevakomana mukati mumu kana ndisisina usipo nechivanobetsera mukati. Ndozvaichiitikawo. Kana umwe akapawo fees tawakandionawo nesipo nekugezesa ndozvega zvanini tiri kuwana izvozvo. Ndingorarama nezvozvo. Handei mukoma Morgan. Chakazoita kuti muti rega ndidzokera hangu chikoro chi. Imama mboti ndimboita hangu zvekutsvaga mari yekudzokera kuchikoro asi mazosvika pana pamukati rega ndidzokere kuchikoro. Makaona vamwe vadzokera here kana kuti menge mangoti rega ndiendere mberi? Kana ndakatoona vamwe vachitoitawo ndikati daonderawo mberi nechikoro. Because pamwe ndikabuda pacho ndikuona mabasa ekuitawo sezvo pane mekaniki workshop ekuitika. Ndikwanisa kubatawo maoko andokwanisawo kuita ndabuda pacho ndikona kubatsirika. Ndizvo zvaiga zvandakaona. Because chikoro chipanapa chindowa nemwana wese hapana asingaendi. Saka gore rapera iro ndakaita number 4. Muri grade 6? Grade 6. Saka ndozvinhu zvega zvandinochibatawo nemusoro wangu. Zvimwe ndasingadoziva ndakadzidzira muda muchere. Sekuruka mameti nekuruka zvigubhu ndoruka ndakadzidzira muchere. Saka mubato wemaoko yakasiyana siyana ndoibata. Madivi ane zvimeti? Zvimeti ndichagadzira pamunoya pamwe ndagadzira. Zvakapera kama atotengesa? Zvakapera, zvino zvakapera. Sande zvipi zvimwe zvezvinhu zvamakatengawo kuburikidza nekutengesa zvimiti kwamuri kuruka zvigubhu? Imwe yandaida kuita inyaya yehuku but panapa inyaya yekuti huku dzava kuchengetiwa ndozvandafanira kumboita huku nekuchengeta tsuro. Ndozvimwe zvandaifanira kuita ndichitengesa ndichiisa pashi zvichitotengwa. Ndozvega zvandinokwanisa kuita izvozvo. Handei mukoma. Muri kurarama sei? Muri kudya zvakanaka here? Muri kurara pakanaka here? Zviri kufamba sei muchichengetwa panapa? Pakurara pakanaka tochengeta zvakanaka. Utano mbo. Madya here? Tadya. Madya izvozvo? Tamwa tii nechingwa. Masikati todya sadza, amwe todya satorara. Saka mutodya zvakanaka. Kunzoka vanhu vari kudya kawanika? Kana tobata zvakanaka. Bhedha mukoma Morgan. Samati maona here mukana wekukumbira ruregerero kuvana ava vamukakanganisira? Mukana ndikwandowana unokumbira ruregerero. Kuti zvimwe kana kuti vanenge ndakatadzirawo panobuda pawo chigone kubatikuyana navo. Kune kutaura nechiwanana. Ndomukana wadatokupaikawo. Yokuti mutovakumbira sezvo vasiri kutoziva futi kuti zvichida nogona kunge vari kufunga kuti muchiri kupi? Mejere. Wozaona kaunda vasati vaziva kuti kunoku ndokunochengetwa vana vadiki. Vari kufunga kuti vachiri kumuti murefu. Achiri kumuti murefu aitsiko chokwadi. Saka kutotiratsira kuti hama dzangu dzikwanise kuziva ndiri pano dzikukwanisawo kuuyawo chindionawo ndiri pano nzvimbo. Chete ndiwo chikumbiro changu chete. Zvipi zvamungade kubatsirwa nazvo? Zvamungati izvi ndikuda kuti mundipewo nditsvage kana kuti ndogara ndiziva kuti pandiriko zvino pandichazobuda mati mukubuda 2028 pandichazobuda 2028 ndenge ndamboshandisawo izvi neizvi neizvi zvamungade kupiwa nemhuri yeZimbabwe kuti mushandise ende zvipi? Semibato yemaoko ndinochida mibato yemaoko nekuruka zvimametsi ndinochikumbira kuti vanhu vandibetserewo ipapo kuti zvinge zvimwe zvatochibatawo zviwe zvinobatika kana sekubika mabhodho. Vachitipa imwe michini yekubika mabhodho tichibikawo mabhodho tichibva timene nzvimbo tichishandisa kuti gobudawo pacho chakabatawo zvimwe zvinobatika. Kunharaunda kwamakabva vanhu vese kavanenge kutoziva kuti mukoma Morgan
vakabata mwana wepapa pachiparo community ya nharaunda yese mukade kuudza kuti chii nekuchengetwa kana kuti nekudzidziswa kwamaita muri panapa? Ndikwanisa kuvaudza kuti munhu kusungwa chiri kuti afa, asi kuti kunokoitwa paunenge wakanganisa vachikudzidzisa mabasa ekubata emaoko kuti kana wazobuda pashi uyo munhu akanaka. Ndowandinokwanisa kuvaudza mashoko evanhu. Ndoti mundivimbise mukabuda muchadzoka here? Ndichadzoki muno muchadzoki. Ndinero rufanda mabasa wepamusoro ndichishandashandawo. Muno machadzoki. Chokwadi. Ndizikana mine zvimwe zvamungade kana mashoko aminawo kunana sekuru nana mbuya vamuri kurarama nawo muno vari kukuchengetai zvakanaka. Mashoko enyu ekuvatenda ndechikudini? Ndiri kuti dai Mwari awawedzera nyasha vachiuya kubasawo zvakanaka kuchengeta nesu. Kuti vabatobuda pashi apa tigokwanisawo kuzomhosana nasi kuchiva tiri nemachengetero anenge vakanita tiri mukati meno nzvimbo. Ndo zvega zvandikwanisa kutenda izvozvo. Handiseni mudeni? Nonzi Mugini Chikomo. Tinotenda mukoma Mugini. Regai timbopawo zvichida dzimwe hama dzenyu dziri kusarudza kutozoti muri kuno. Vazoti aiwa mukoma Mugini vagere kuno ende vakuda kutoya kuti muzovaona kumafamily week muchitandaraonawo pamwe ndonguva yekuti vatokudza kuti chigero chiya chakatozororwa chiya iwe ukabuda wototsvaga chimwe woita sei moenderera mberi. Chokwadi. Naika. Aiwa tizvozvo mukoma Mugini chitai munoverega kuitira kuti panozobuda maresults next year motoenderera mberi nechikoro. Ndotenda. Naika. Aiwa tinotenda. Mazvinzwira emhuri yeZimbabwe vandakagara nawo pano ndimukoma Mugini Chikomo. Vari kuchema kuti hama dzangu hadzisi kutoziva kuti ndakasungwa, hadzisi kutoziva kuti ndiri kuno kuHwaHwa Young Offenders. Nekuda kwekuti ndakabva pamba chiti ndichambonoshanda ndokuzosanganawo nechigero. Handina kumbudira pachena kuti ndiri kurarama ndiri pamushonga. Ndiri kutora ma-ARVs kuzosvika vabereki vacho vati aiwa regai tisungise mukomana uyu nekuda kwezvaakaita ndikabatwa nemhosva yerepi. Ndikapiwa makore andakapiwa andiri kupika ndiri muno, ndikapiwa 10 years ndikazobvisirwawo asi 2028 ndinenge ndichibuda. Vakumbira kuti panguva shoma yasara iyoyo vehukama yavangu ndiri kuno kuHwaHwa uyai mundione ndishanyireiwo mundigirowo zvinokuitwa vamwe vanhu vagere pano kana zvinokuitwa vamwe vana vari pano paHwaHwa. Ngatisanganei zvakare pane mamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyaviyo ndichiti chisarai. Kana mutiriona tutambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.